Kuwa makatuka ndiani? Munhu wadakatuka zvekubatanidzira ndimama mushure mekunge mukadzi wangu ataura kuti musatanyoka wamai vako, ndo pandakazodzorerawo. Iyo imombe manje. Imombe. Tinotenda da. Baba havakwanisi kuteedzanisa. Mai nini vakabva vashaya mbereko, vaifamba kwavaifamba vachitaura vachiti tiri kubata kunzi iwewe ndiwo uri kuroya mai nini. Wobvuma iwewe kuti aenda nevana, obva aenda nevana nekuti unenge usingade kuchengeta vana. Kudaro rariri pamusoro pekugarisana kuita mukwasha nehanzvadzi yedu. Aiwa. Muri kudaro rariri kugarisana kwapinda papi? Munororirwa kana musingagarisana zvakanaka vagarisana zvakaipa ikautosesa. Munororirwa kwakagarisana zvakaita sipo. Vagara zvakadii mukadzi nemurume? 9 years. Ngataureka nimuchiteerera isati. Mune makore mangani makagara mese nemurume? 9 years. 9 years. Mune vana vangani? 3. Vakamira sei? Vasikana 2 mukomana 1. Vasikana 2 mukomana 1. Okay. Vakamboroora here? Vakambouya kuzobvisa. Vakambobvisa. Vakambobvisa. Chatiri kutsvaka ndechekuti kana mukwasha ambouya kuzoroora, handiti kureva kuti anotoziva kuti ndakagara nemwana womunhu, but kana pakuenda panyaya ndikundiramidza kutaura. Sorry, ndaida kuti vanhu ava vasi kutogara vese patove nedivorce apa, saka toona kuti aiwa divorce pomira kamusoro. Ngaibude nyaya iyi vamusiyama, ngaimbobuda buda, ndiye vanhu vada kuzvitongera vega nyaya yavo. Ngatitaurei ndichiti kufamba kwandinoda kuita nenyaya yenyu, ndoda kuti mukwasha kuti azive kuti muuye kuno imi kuzoreva pfuma, handiti inhau yekutsamwa nekusagarisana zvakanaka kwaakuitika. Mamutungoti aiwa vakagarisana ngavagare zvavo semukwasha, handito zvamamakaita. Ndonyaya yetu nechimiro chayo. Saka toda kuti kana tichifamba nenyaya, imimi mwauya nenyaya munofanira kuona kuti tiri kunzwisisa here kuti chii chaita kuti muuye kudaro. Tofanira kukuudzai kuti azvibata kuti vanhu havazouya kudaro nechikonzero chekuti kugara kwavanga vakaita vanga vakangotarisa kuti paakauyawo ipapo, asi takagara zvavo vakagara zvakanaka. Mukwasha mukuyu, handiti munogona kusadya pfuma yake imi, handiti yozodyiwa nevana venyu. Vamwe vakamirira kuroora kana vakuchemedzwa pamusuno pamunhu kunzi aunge wakaroora iwe, handiti zvakanaka havadi. Saka zvino mukadzi ari kuku Mukadzi akapotera kumba kwamai mushure mekunge vanetsa. Ari kumba kwenguva yakareba zvakadimira. Mwedzi wakukwana usiri kumba kwako, nguva ino yezhizha inoyi, panguva inozonokwana umwe mwedzi wechi2 unosvika kwembeu dzakura dzadini dzasakurwa dziri kudini, wonzi iwewe hauna chawakarima pano, ndo hondo inenge iri pamberi. Handiti makwa isusu kurudziro yedu inoda munhu ane decision. Handiwa panzvisi chiri chinonzi decision, hakuna kunogara uchiitiswa nevanhu vari mudzimba dzavo nevakadzi vavo. Handiwa pona waenda wanovaudza kuti kuno kwakamira kwakadai, vaziva votora danho saizvozvi. Handitika munhu nyange wakagara kumba kwake, mhosva dzinotongwa kumatare. Handiti makona mhosva dzinotongwa kumatare. Chatinotyira mukadzi wemunhu achengetwe nevanhu, munopesina mafarachiro mhosva. Handiti anotorwa nevamwe varume. Mukadzi wemunhu oinda mangwana makuti mhosva dzenyu dzine musoro dzamamamhangara kana dzakutsamwisai dzakuzoita dzisina basa. Handiti makona ndokurarama kwatinoita. But ngavatiudze chimiro chakaita imba yavo, totonga zvataurwa nevakuru avo. Musazvirambe, zvinogona kunge zviripo
munhu woti zvandaenda kudare ndakunotaura zvakare handiti makwa iye musikana uyu ndianofanira kuudza nyaya yemba mavo nemurume wake zvakawanda zvatinogona kutadza kutsanangura zvinogona kutsanangurwa nani naiye zvobatsira isusu tese handiti makwa chii chiri kunetsa tazokutsamwisa kuti kana ndakutomboenda kumusha chii nawo baba pamusoro edare taurisa imba yangu Eva Momsaru. Imba yangu ndakaparikirwa 2019. Ndichitanga kuparikirwa mukadzi wandakatanga kugara naye akaenda asi ndakaripiwa ndobva ku 2019 iyo ndobva kwaya munhu kugarisana kwedu baba vanga vasingandiinzanisi nyama inini vavo kusvika pari nhasi vakatomboenda vaita nguva vachigara kwama inini kumbo vachingouyo maminitsi avaiuyo vachidzokera vakazodzoka kudzoka kumba vakazodzoka 2021 vanditi mukadzi wangu zvise zvakaitika zvakapera atigarisani zvakanaka 2021 iyo mainini vangu vangu vatone mabhizinesi vanotone tumabhizinesi building avakatovakirwa ini ndakangogara pamusha tichingogara ndipandakuzvigamuchira sokuti ndasina zvekuita shungu nemba ndinayo ndichigara ndichidaro but problem ainambopera baba havakwanisi kuteedzanisa vanoda mainini kudarika inini vanotone kodzero yekutotengera mukadzi chaanoda ndakatarisa ndakati inini vanondiudza kuti ndichakuitira kugara kuita chipari mhosva here ndichigara ndichidaro angori matambudziko kuwirirana hapana mainini vakabva vashaya mbereko vaifamba kwavaifamba vachitaura vachiti tiri kubata kunzi iwo ndori kuroya mainini aitaura izvozvo kana madzoka baba ndo vaitaura ivava uri kuroya mainini kwatiri kufamba tiri kuudzwa kunzi iwo ndori kuroya mainini vakanditora semhuri mufamily mavo ndiri 1 vakafamba neni asi hapana chakabuda akatonoudzwa amwe maproblems asiri ndiwo aitaura ini ndichinzwa akatoudzwa iroya mukadzi wake ini ndiripo chadzokera kumba zvikanzi zvapera tichigara tidaro baba vanambomira kuenzanisa vaingosaenzanisa ndigara ndichingochema hapana wandaikwanisa kuudza chero hama dzacho chaidza hapana anokwanisa kumutsura sokuti kutaura nyaya yangu anoti anopedza ega asi chaanopedza hapana kungoti ini ndiri baba ndinoita zvandaendaita sei ndafunga kuti chinzi chipari chaicho chokuti baba vanouya nezvinhu kudai so ndinoita zvokunzi mai melodi imari kuna mainini vanenge vatopedza kuronga changu ndinochengeteswa mari yemusha isingashande kwandiri August wogore rinori akaenda kwaakaenda ndibva auya nemari 1.5 auya ne1.5 akati vakadzi vangu ndafunga kuti uite mabhizinesi iwe 750 iwe 750 ndobva mukadzi wake mudiki ndobva atora mari ndobva atiza ndobva aenda akaenda ne750 yake aenda ne750 yake ikoko akafonera ambuyawo ndobva vaita mutakiti vatore mari ndobva atevera ndobva anodzoka nemukadzi wake mari yake anayo ini ndobva nditi hama imelo ndafunga kuti iwo ndikuitewo bhizinesi rako rehardware vandati aiwa hapana chakaita sei chakaipa vanotone mabasa avo ezviguruguru vakatondikumbira vakati ndikukumbirawo mari ndaona kupepesera hama miu yangu pamari yangu ini ndakatora mari yangu $40 ndakamupa because aida ground kuroti pa750 yange ya710 akatora imwe mari yaakashandisa bhizinesi rangu rakanohodwa mari ne630 zvadaro iye akaronga zvake zvaakaronga nemukadzi wake handinge azvitauri ivo vakaronga zvavakaronga nemukadzi wavo inini ndakanziwo ichiita zveshopu mari ichiuya sekuti inini handina mabuilding business handina chandakavakirwa akatotaura pamberi pedu tiri vaviri vakadzi akati samai ava zvavasina building ndichange ndichavabhadharira rent asi hazvina kukwanisa kuti zvidaro ndakatora mari yangu ndakabhadhara rent $50 from August baba ava vakabva vaita zvavakaita nemukadzi wavo vakawirirana zvekutenga magold akabva auya kwandiri ndobva anditi pari zvino handina mari yekuti iwewe ndikutengere chikafu saka pari zvino nebhizinesi rauri kuita iwewe chizvionera ipapo ndine vana 2 vanoenda kuchikoro August yanga iri holiday September vana kuchikoro
ende vana vaitouya vachimudza baba kwanzi chikoro kurudwa zvakati aiti handina mari enda kuna mai vako ndaiti chikafu vana vada kuenda kuchikoro zvese zvaari kuda ndaitotarisira ipapo hardware kwamari yapera munotone vamwe vanokuziva akufayo zvokutoti kunotonzi kunotofaya zvekudaro kazhinji ndeitodya capital maprofits pamwe ndoenda kunohodha kana kuti ka2 pamwedzi kana ndogona kutoshayiwa futi kuenda kunohodha kwacho zvadaro baba havana chavakambukana kuti musuwo wakavanakirawo havana kana musuwo wakadzoka chisimaimelo odhola iri kutenge kana muriwo ndakatanga kungorarama ndichidaro ndichingotenderedza renzi yakadiwa ndotora $50 ndoendesa mwana chatauro kuti ari kuda ndotora ndoita kuchikoro ndakatoendesa mari September wacho iye mwana mukuru wacho anga asingadzidze kwa mari yapera aidzidza kuchakari nai baba mwana zvikoro zvavhurwa toita sei zvikanzonipa mari iyoyo uri kutenderedza tora mari iyoyo uendesa mwana wechikoro kwaidzidza kuprivate mari endenzi nditore $40 vanobhadhara pemani $40 yange isingakwane chinhu kumba kwaanogara ndikwatete vanototamba vandati nazvigone kuti munditi nditore $40 tarimamira zvakaita ndopandiri kudya ndopandiri rendi munditi futi tora mari yemwana wechikoro ipapo so toda kuti tikate nyaya yachona short munonzani vakuru vamungofa hatirase tiri mumaoko tichida kuuchira mukakirieta ruvengo nevana vamabereka nhasi handiti munogona kurukirieta musingaone kuti muri kutokirieta ruvengo nevana venyu vamakabereka because vana vakasakuonai vachiona mai everyday handiti imi vasingakuonei panoita kadistance kanotanga kachidai so kachienda vana kuna baba vavo havadi kudzidziswa kunzi baba handiti mapawa because vana vakagara vasingatoona baba vavo vanopesera vakukanganwana handiti mapawa mukadzi uyu kana vanhu vakangwara chisoro chenyu ndechei nemudzimai madzitezvara enyu vari pano vari kuda pfuma totoda listi ravo izvo nhasi kana imi mukati mukadzi wenyu muri kumuda fine ndozvatotodawo kana isu toda listi ravo racho ramunzi makaroora iro tokutumai kuti iye zvino muchibva pano chiendai munoita ichi nechichi nechichi palisti iri because madzitezvara havachakuonai zvakanaka handiti mapawa mukaona vakutodzoka nekuno vakupotera vaona kuti imakatevera iri mukadzi paakaenda pamusoro idaro ndati makatevera iri mukadzi paakaenda mwedzi wako kwana wandanzwa mukadzi asiri mumusha inini ndakatevera nekuda kwokuti maitikiro akaita nyaya dzacho handisi takasvika pakutadza kunzwisisana nemadzitezvara angu neambuya vangu takapedzisira takwesherana zvokuti ndaiti ndakakuda kungosvika padhuze so ndanda kunzi ndikukonzisanwezi handiti ndakapedzisira ndangoti since pakamhangarwa nyaya kupolisi nekwamango beta tinoenzaniswa ikoko ndo saka mandiona ndausvika kupolisi makaita nenyaya yei nyaya yakaitika takwesherana nemudzimai chakatanga kundibata inini zvakanyanya inhau yekuti pakarumurwa mwana wangu anga ari pamukaka nemudzimai handiti ndatobvunza inini ndopakanditi mwana ari kwamama ndakati koyo unosvika pakurumura mwana wangu sei ndopakati mwana ari kwamama ndikati ko zvakamboitika kupi kuti unosvika pakurumura mwana wangu ndikaziziva ndopakambati chakatokosha zvinenge zvine karafu mukati chakatokosha nechekuti ndatongokuudza kuti sori papo nokuda kuti ndakangoita zvisina kukuudza handiti ndochete zvandingatotaura tapedza izvozvo abva ndakafunza pamwe pandatotaura nyaya yapera ndikati kubva nhasi izvezvi maimelodi chitoenda kutora vana vangu vadzoke pano handiti vozi vanga vaenda vese manje neva2 avo abva ndati chitora vana vangu udzose pano handiti ndiri pakaakuda kuvachengeta ai vana ava inzwai chakaitika ndechekuti ndati manzwa here komplaini yaiswa mudare toda kutaura kaipapo
makanga makuda kuvachengeta mukadzi hausi kumupa chikafu atosvetwa ropa nemwana achiyamwa wouya woti warumurirei mwana mukadzi one usingamupe chikafu mambo ndokumbirawo kupindura ipapo ndati wakanga wakuda here kuchengeta mwana because complain yaiswa nemudzimai wako ndeyekuti wakasiya kuchengeta mwana kana kuti vana mirai mambo ndikumbira unotaura taura ndoda kuti ndidzoke mumashure muchana panyaya yebhizinesi yataurwa handiti nyaya yebhizinesi ndichitaura nyaya yemabhizinesi handiti ndakati ngativhure mabhizinesi anozotibatsira semhuri kwete kuti ari one handiti tapedza izvozvo handiti paari kutaura kuti ava mainina vakabva varonga nemurume kuti vatenge goridhe handiti zveshuwa ndakanyengerera mudzimai handiti ndikati mudzimai ndipe mari iyi since ndandisina mari yekushandisa kubasa handiti ndipe mari iyi ndimboshandisa handiti kana yakati sumuke ndasarawo netumaprofits handiti tozovhura shopu dzatakarangana handiti saka ini ndakati ndatora mari iyi handiti ndakabva ndanyudza mari yemukadzi ndanyudza mari yangu iya nemukadzi ndakusponza kumakomba mari yese yabva yatsakatika handiti pandaisponsa mari iya ndichitenderedza mari iya ndaitenga chikafu both side handiti saka ndapedza izvozvo handiti ndo pandakachidzokera kumukadzi wangu handiti ndabva ndamutsanangura zviripo handiti maimelodi ndabva ndatoenda kuri kushopu chaivo ndabva ndavatsanangura maimelodi zvaitika ndezvekuti mari iyeyi handiti yandaitenderedza kutenga gold yeyi handiti mari iye yazonyura kumakomba bozi ndegomba randasponza randakavhurisa ichifunza kutoita mari saka mari yadi yanyura handiti saka zvatochiita mudzimai since ndisina pandiri kubata kuti apa ndo pari kubuda mari handiti mari yazitosara izvezvi imari yedu iyoyi iri mushopu handiti saka iwo zvatakuchiita handiti since iwewe handiti iyi mari yedu wochitora mari yechikafu mumari iyoyi handiti wachitora mari muchikafu mumari iyoyi inini ndochiti pandokiyakiya paipa ndichiwana tumatura ndichiwana twetu ndotengerawo mainini wako chikafu kumba nekuseso chikurukuru nekudii kuitira kuti zvifambe handiti inini toda kubvunza ka ukandirambidza kubvunza ka ndorasika ava wavasainira kuti ndo vanofanira kutora mari yavo yavari kushanda nokuti ari kushanda ndivo ka ndo vanofanira kutora yavari kushanda vachichengeta vana naivo vachizvichengeta asi avo mainini avo iwe ndo wakunotenga chikafu wakuchengeta mainini wachengeta mainini nekusevhisa mushini wako handiti ndizvo zviri fair aiwa inini mumatorero andandazvitako mambo ndandazvitorera pakuti ndinokumbira kuti ndanditaura namambo kana mambo akutaura munyarara usumutarooko ikokutitaura mukapesana pamboso uzoona nyaya yatikutaurira napana handisida kuti irepi handitika nokuti chapesana ndazomubvunzai kuti muri kufungei nati aivenyu ndomubvunzo wangu pauchavi handiti kuitira ndigogona kufamba nenyaya handiri kurebeserwa nenyaya yakadai pamasopa angu imimi makaronga sekuronga kwenyu mune mutironga zvinhu zvakanaka but mukasazvironga makabuda pachena umwe wenyu otanga kuzvinzwisisa ibarika kai zatiri kutaura nezvaro mukadzi mosvika imi ndimi baba pamusha moti iwe unotora mari kana mapa munhu agorana business anogona kuti imi chifuratira yotosara ichinyura mari yake but mama akatoita lake rekuti muri kuwana munhu wokuti munotombosvika muchinongedzera kuti chitora iyi yauinayo uchidai inini ndakunochengeta yatiinayo shoma ndonochengeta mainina imi zvinhu zvakadaro hazvipo mano handiti toda kukubatsira kuitira kuti kana wakuenda handitika zviri nani kunzi wauya neshoma nokuti zvinyauka kana munhu uine vanhu vako vaviri mukadzi yeye hauna kumutura
kumukadzi uyu zvawakamboita kune umwe wakamboenda wakasvika ukatobhadhara, handiti wakatosvika ukabhadhara ukati ndakura amai ndatorawo imwe mhuri kuti mhuri yedu idi ikure, ukabhadhara. Ndochivanhu zvachinoitwa, handiti pawakanotora mukadzi uyu chakanga chatovepo ndechoti wakanga wakutouraya musha kuti uyu mukadzi uyu ndiye akuroya mukadzi wako iwe kuti asaite chibereko, handiti wakanzwa ipapo. Ndobva mazonofamba kwamakaenda mukanowana kuti aiwa hazvisiri izvo. Wakazvitambira here? Ini ndakazvitambira. Wakazvitambira? Ndobva waitei mukadzi wangu wachinongedza uroyi? Nyaya iyoyo ndakatombogara pasi nemadzitezvara angu. Ndati wakaitei? Inini Mukadzi wokuti ndokuroya mukadzi, ndozvinenge zviripo, wazvipa basa wega, asi wauda kurinongedzera umwe munhu kuti ndiye akudai. Ipapo wazoziva iwewo kuti mukadzi wako haasiri iye ari kuita izvozvo. Wakaitei? inini pandakaitaura nyaya yachona tichitaura pandakaitaura nemadzitezvara angu chero naiye haana chaakakwanisa kutaura kuti ari kuda. Aiwa, watadzira mukadzi wako hauna kuchadzwa kunzi bhadhara zvakati, iwe hausi kuzviona here? Noti ndowaiti mukabva kun'anga kana kumupostori wouya kumukadzi uyo akazvigarira pamba pake, waenda nemukadzi wako wouya womuudza kuti kwatiri kupamba ndiwo kuita mukadzi wangu asabereka, but iye akuberekera vana vausiri kuda kuchengeta. Uri kuda kurasa chiri mumaoko, wataya manje zviri mumaoko, uda kuuchira kutsvaga munhu otherwise abereke nekuda kwaMwari kana kuti nekuda nezvekudzinza rekwake. Handiti wakaona ndiwo wakuurayira mukadzi wako nevana vauyi navo uri kuona uchitsvaga mwana usati waona. Handiti uda kuuchira worasa zviri mumaoko, mafoni nechiwo kukanda pasi wouchira. Wakunokuhwa kambudzi uchisiya foni ye$200 something. Wauraya akakuti uda kuuchira usati waziva kuti uda kupiwei, wonodai soona munhu ari kukupa bhiro yauri kuuchira, wauraya foni yako ye$200 something. Ndopandiri kubvunza, noti toda kuti tibude munomuka tiine muono wokuti tabatsanidza vanhu, madzitezvara nemukwasha, mukwasha nemudzimai wake. Mudzimai wako mudiki waari kupi? Ari kumba. Izvozvi maamutitaurirana pafoni kuti zvauri iwe ikoko ndonyaya dzepafoni nevakadzi vechituhara tiuraya misha yevamwe vanhu. Handiti makwao kuzvikanga nemafuta hama yangu. Mwana isusu kuno nemutemo wenyika ino yeZimbabwe, baba mukasunduruka pavana makutadzirana nemitemo yenyika. Handiti mudzimai hamusi kutevera nekuti mune umwe kumba. Ko vana zvavakaenda ikoko musingatarise mukadzi, muchitarisa kuti asi vana vangu zvavari ikoko vanofanirwa kunge vachidya. Chii chamati maita izvino pamusoro pevana kuenda kwavakaita? Inini ndakukumbira kudai nhau yakaitika kuti tisa communicate ndeyekuti one mudzimai wangu chaanga sandairire foni, handiti anga atombondibreaka zvokuti waitoti wakafona yoti dudududu wozoita pakuti wakafona anga satodaire kana foni kana kutaura neni kana kudii. Saka papa kuti chete kasangana papa kusumuka mashoko. Saka inini ndakuremera. Ini nde 34. Mwana wangu kwete umukoma wangu. So uchitaura neni kutaura nababa vako ndoda kukubatsira. Dzokera pakuda mudzimai wako nevana. Handiti kana uchimuda, handiti wotadza kutambisa nguva yeupenyu hwomwana womwe munhu. Handiti kana usingachamude. Handiti chinhu chakanaka muupenyu vakamboonana havashayani. Handiti saka mukaisirana mariva kudai so
muupenyu hwekurarama vanhu vakaberekerana hakuna kwatinodii kwatinosvika. Unoda here mudzimai wako? Mudzimai wangu ndomunoda zvakanyanyisa. Rega ndinzwe, ndiri kutaura newe, ndoda kuti ndizozva kuti chii. Muna October baba vakauya kushopu. Dai mamboteerera ndichitaura newe. Hatisi kutaura zvakaitika zvinokuto. Ndakubvunza iye ivo wakateerera vanate zvavakateerera nokuti vanenge vasiko kwamunenge muri. Toda kuti iye atitaurire, handiti mozochitaura kuti mambo zvakadai zvakadai. Mambonzwa ari kuti mukadzi wangu ndinomuda zvisina. Right. Mukadzi apedza mwedzi hazive murume. Iwo uripo uchimuda maningi. Chirudzi. Inhau yekuti pane kakurosana kana kaitika. Kakurosana nani? Nemudzimai. Nemudzimai. Amai, baba vari kukudai. Imi kuti udii? Baba ava ndoona sekuti inhema nokuti vakatosvika pakunditi iwe chikafu chako handichachida nekuda kwekuti ndiri kufamba ndichiudzwa nemaprofita kuti ndichadyiswa. Saka iwewo ndione utarisire kuti uchandidyisa. Vakatoti nezvako dai wangori mude wafamba waenda kumba kwenyu. Handina kufamba. Ndakamuti inini manje kumba kwenyu handina kuuya zvokungoti ndakangoita zvokutizira. Iwe unoziva matangiro atakaita kuti ndizowanika ndapamba penyu. Dai waita sekudaro kana usingakwanisi unondisvitsa kuna natezvara vako. Udza sadombo handifunga kuti vangambondiregerera. Akati ina handidaro. Asaka aiti chero ndakamuka kuseni ndakamuti mamuka sei? Mukadzi wake ndiye aidaira. Iye aisadaira. Onditi nhai Melody hausi kundiona. Kuti nganda kuti mamuka sei zvonzi wati mamuka sei ani? Patiri tanga tiri 2 waungoti mamuka sei urumukisana. Ototi neni tsoma kutanga kundirova. Wadzi wamuri kuti mamuka sei. Mazvizwe. It's a good question. Yes. I didn't remember. Wamuri kuti mamuka sei. Kureva kuti mamuka sei vanana mukuru. Adide. Kusanganisa zvinhu. Mutupo chii ngomba. Mari tupo wenji. Shumba. Makambowatedza nemutupo. Zvakanaka. Adidi. Vanofana kuudzwa kuti panguva yamakatora mukadzi wenyu 2019 makandisuma tikagarisana nemukadzi wenyu zvakanaka. Uyu mukadzi wokunge ndiwo mapoto ari kupfuura wokungonouya naye hamuna kundiudza. Saka pandenge ndichitokuonai muri mese paya netsika dzinobva dzadii asi tisingazvikurudzire paya. Mukadzi kana une tsika dzako dzekumusha kwako nokuti kunonzi kurangwa. Handiti mwana anobva kumusha kwake akapuwa tsika nevabereki vake anongoenda nadzo. Handiti mamuka sei. Iwo rega kudaira nokuti madzisanganisa. Handiti vaya manje vaya vari kuti tamhoreswa. Iye ari anofana kukumhoresai maiguruma muka sei. Handiti ndiye anofana kukumhoresai maiguruma muka sei. Handiti tamuka mainini mamuka sei. Koshumba mamuka sei. Handiti mabona tapatsanura matara. Uyo mukadzi wamaizvonomhoresa kana kuti maimhoresa murume wenyuka iye odairira. Zviri wrong hazvisiri. Hachisiri icho chivanhu. Handiti mabona. Saka toda kubatsira shumba. Kuti kana mobva muno kana mauraya musha wenyu pane nguva yamuchachema toda kukuudzai musati maenda. Handiti noti iye zvino ndichakudzoserai kumusha nelisti remadzike zvavo. Ndo rinotiratidza kuti mukuwasha ari kutaurira dare kuti chii.
madzitezvara havareve pfuma kumwana wavo asingachade imba. Handiti Mapaula? Hakuna zvinhu zvakadaro. Kana vachiti tabata mwana wedu, kubata kwokuti vaone kuti Mukwasha ari kufungei nenyaya yemwana wedu. Iwo wabva wapedza mwedzi kusvika kumukadzi. Handiti Wapaula? Mukadzi anotanga kuzvidistensa futi, kuzvibisa pauri, achisuduruka. Obva asuduruka nevana pauri, wobvuma iwe kuti enda nevana. Obva aenda nevana nekuti unenge usingade kuchengeta vana, mutemo wobva waramba wenyika. Amai, murume ari kuti ndinoda mukadzi wangu. Nhasi tiri kutaura nyaya iyi tisiri mumahungu, tiri kutaura nyaya tiri tiri mudare ramambo, kwapotera madzitezvara aya kuti nyaya yedu torikutaurirana kwamambo. Then iye obva ati mukadzi wangu ndomuda. Handiti? Iri kuti kudii? Ndinomuda, asi nekuda kwekuti haana hunhu, ana tezvara anotuka, amai vangu akavatuka. Mambo, murume ndinomuda, asi mazuva mashoma adarika ndaimunzwa achituka vana baba vangu. Ndaimunzwa zvekare kutotuka vana baba, ndaiti zvimwe zvichidaya dzangu. Anondiisa mukatagori mwechete navo. Mai vangu nyakundibereka, handiti, ndakamunzwa achivatuka munzeve dzangu, ndichiona nemaziso kuti ndiye murume wangu baba aMelody ari kutuka mai vangu vakandibereka 9 months. Ndizvere Mukwasha? Mambo, tautaura short. Zvakaitika inenge ndichifanira kuti ndikabvunza so kuti pane pandiri kunzwa kunzi maituka vana tezvara. Ndizvere? Amazitezvara angu handakumatuka. Kuva makatuka ndiani? Munhu wandakatuka zvekubatanidzira ndimama. Mushure mekunge mukadzi wangu ataura kuti musatanyokwa mai vako, ndo pandakazodzorerawo. Iyo imombe manje. Imombe. Tinotenda da. Imombe. Ndoda kugara ndakakutaurirai Shumba. Mutemo wechivanhu chakanaka. Jira rikange raakuvava, haugoni kuramba uchirifunga. Handiti ndizvo? Ndochivanhu ichocho chatinenge tichireva musati mazoparapara hosha. Handiti chinodikamwa inhau yekuti vaviri imi, kuti tezvara atukwe, it's because of you too. Kuti mai vatukwe, ndimi muripo tu. Handiti Mapaula? Hazviko zvinhu zvakadaro. Mukaona makutukanirana vabereki, it means kana nerudo rwacho hapachisina, kana nemba yacho haipo. Handiti Mapaula? But isusu mukauya kudare shungu dzedu ndedzekutibata naye vaviri, nokuti ndimakati uyo akuzivei varume ava, vakakuzivai pamusaka peuyo hanzvadzi yavo. Handiti mukaenda mukanoroora nepamakanga muinapo. Handiti mari ikawanda kumunhurume, chekutanga chaanofunga mukadzi umwe. Hausiri wewega. Tiri kuwandirwa nemari vana baba. Handiti Mapaula? Kusanganisira ini. Handiti kundwa, handisi kureva iwe wega. But mukadzi nevana vangu, ukaona ndarara ndisiri pamusha pangu, handitika foni dzacho nandizive kuti vese masekitari angu aya vanotitambira, makapedzesera kuve navo nguvai nokuti havana kuzouya kumba. Handiti kutovhunduka, kutya kuti havana kurara pa 1 o'clock ndichipinda mumba, asi ndichipinda mumba mani? Mama. Ukaona wada mukadzi wako iyeye wauinayo, usina kuziva kuti vana vako vatatu avo vadyei, muri rombe rababa.
ndoda kukutaurirai kona ndakutaura izvozvo ndisina kundenda kubatikana. Mwana akakosha, handiti Mapaula, is an innocent soul. Handiti chinhu chamakanogadzira imbi vaviri haana kutomboaplya kana kutsvaga ndoda kuberekwa, kwete. Munhu akatongoberekwa nembi vaviri muchitoda mazita muchitakurwa. Ndiani Melody akapuwa zita nani? Ndiye dangu vatereka zita pamwana havachamuda mwana wacho. Mwana anopedza 30 days usina kuziva kuti mwana wangu ati zvinoita. Ndopa pamunoona makuendeswa kumaintenance, makuendeswa kupi, makudini. Mwana hapana kutumwa baba vake kuti vachengetai mwana wenyu. Kuna zvinhu zvakadaro. Saka enda ndichikumbira zvangu shumba kubatsirai. Ndoda kukubatsirai panyaya yekuti kana muchida mukadzi wenyu sekutaura kwamuri kuitira dana mazitezvara enyu ari kuita. Idai vana venyu, muchengete vana venyu moga, musachengetese mazitezvaraya vana venyu. Ambuya nyange mukatsamwa zvinengei havatukwe. Handiti Mapaula. Ndopa manzwa pandichiti imombe. Nokuti makuna kuti vanhu hatitombaziva. Makuna. Saka ndaachikumbira vana baba. Zviri kutaurwa nemukuwasha muri kuzvinzwa. Ari kuti iye ndiri kuda mudzimai wangu. Handiti Mapaula. Ndiri kuda list renyu ndirione kuti mukuwasha uyu paakauya mumusha, nyange akauya nenzira yakanaka, akauya akaitei. Pane zvaakaita. Tomudzorera aine chitsvambe chekuti watiri kuda mwana wevanhu, hausi kugarisana naye mwana wevanhu zvakanaka. Iye zvino chienda unoita ichi nechichi chinoratidza dare rino kuti shumba vada mudzimai wavo zvechokwadi, vachanochinja kugarisana kwavo nemudzimai. Handiti Mapaula. Isu tinoziva misidzanwa iyo kai ichinotaura, kwete kuzvikudza isusu vamwe. Takura mwana wangu ari grade 2 kudai kunopupura, takura mombe nemotikari kuendesa kumusha kwamai vake. Handiti ndozvinofanira kuti zvinge zvichiitwa izvo. Hapana zvakaitwa. Fani 3 vanhu utadza kugarisana nemukadzi wacho akuberekera vanhu. Chakangokosha chete verenga nhamba vako vakuberekera mukadzi 2 vasikana 1 mukomana. Kuchisoro chako nditini? Nyoka ndo chinhu 1 chinongosiya chaisa mazaya apa choita kuti pakazochechenywa vakanaka zvakadini, kana kuti pakazoitwa zvipi aizvizive. Hatina kufananidzwa nemhuka dzakadaro, tiri vanhu. List rako iri isusu kuti vanhu tinotarisa rusambo rwevanhu rwakabhadhara. Kana munhu akabhadhara rusambo ukasabhadhara zvako zvimwe zvese nechitaiwa mukuwasha paawana anopota achidini achiuya runonzi mugaba ndo runotariswa. Nyange ukatarirwa $300 ukangotarisa isusu chete ngotariswa kuti rusambo rwakabhadhara katopedza mukuwasha akaroora mumusha. Ndo chiga chinotaura roora mukuwasha pachivanhu. Handiti mombe dzedanga, mombe yamai kwawawana 300 US kana muri mudare medu muno ukangonovatambidza chete madzetezvara watovapa mombe. Handiti wakwa ukangovatambidza $300 watovapa mombe. Handiti wakwa ndochivanhu. Saka toda kuti ubude muno mudare kana usina kutinyepera. Handiti wakwa panapa ndikunotarisa parutambo apa hameno tainyora inyatonyora rationa here.
kuti kune zvimwe zvakanobhadharwawo sara zvimwe zvaisara parutsambo ndobva panoiswa $20 $20 iripa ndizvo pa 2000 something yatikuona i2000 kai 2800 2000 chi 800 2700 yakanyorwa pakarobhiswa $20 parutsambo musoro watina kune zvimwe zvisina kurobhiswa zvese zviri zvichikwana saka isusu zvatava tichifunga hama yangu kutaura chinonzi chokwadi kana mukwasha akati ari kuda mwana wevanhu mamboisa ana kudaro asi mambo parusamba apo pamwe ndinda akakanisa kuona pepa ranaro kumbawo zvinenge zvasiyana zvinenge zvatisiyanei ndizvo zvinoita mukuwa chakawanda tongotuya kumunhau kuhurukuro 0 rananatezvara rakatotaura samweri rako apo rakati chii museya panzi chii munhu unotaura zveroora unotaura wakabata listi rako handiti kuti pamuri kutaura mambo apo kuti ndakabvisa $20 pa 2000 ndakatobvisa 2000 iri listi rangu handitokwa ezvo tiri kushanda nezvirapa panokuti ndoratinaro handiti iri usazorove dundundo ako here hauna chawakaita kana riri hamheno rako rauinaro kumba right pane zvawakaona iwe parusambo rwachona wakaitei chauri kuziva ini handingatadze kuziva ndakaroora ndakanzi chigosa ndakanzi chii zvese ndoziva zvandakabhadhara nezvandasarirwa nazvo izvozvo ndikafarisa ndinongoenda so mumwe ndikuenda kubhawa ndotonosiya ndodzoka una adzimai itaura kuti tazonopedzerana kuya handiti makoa iwe wakanga wazviitei parusambo apo ndopandika kutonostika izvo zvinokuudza zvinoita dachi pa 2700 irapa kanganisa kuona chikora mombe iyi 2780 kurova kuti yanga iri 2800 ndobva panobhadharwa iyo ndobva yanzi balance iyi taurai mambo parusamba apo pane ranaro kumba ini ndoziva pakanyorwa 700 pakanyorwa 700 pakanyorwa 700 irikwere iko kumbe iri pakanyorwa 700 ukabhadhara here ndakabhadhara imwe handizivi yangu ndakabhadhara mari asi ndakangobhadhara pamwe ishoma handizivi ndakabhadhara mari saka toda kuti mubhadhare 700 US yerusambo mumadziso zvaro tini moziva nelisti rachona muchitiudza kuti aiwa pa 700 mambo ndandabhadhara 100 saka ndopanobhadhara chi 600 inoyarini ndinovimba kuti chipo chemwedzi nehafu chemwedzi nehafu mwedzi nehafu tinogona kuverera mwedzi upi papi munotsvaga mari kana kuti munotsvaga mupenzi iye zvino tiri muna nhasi dzeti 20 ka handiti tikasvika musi wa5 January handiti tichiziva kuti takwanisa hafu yemwedzi 15 days handiti toti plus mwedzi muna January tasara ne 24 days
patinenge tabisa 5-0 ine 31 days tobvisa 5 tetasara ne26 handiti saka tinoda 4 kusvika muna February ndo panokwana 1.5 mari handiti ndinenge ndichida 300 US yemombe kana kuti mombe yamai vaya vamaituka vaya inenge yauya 21 days kupanhasi handitika totangira ipapo chatinoti kutangira ipapo kana tati munhu unobhadhara 21 days kuti 21 days padzinokwana kupanhasi kunosvika padzakwanira imimi mune matipa kana kusatipa tinozokurudza kuti zvafamba sei handiti 4 February muine mutongo wemari yerusambo wabereki webadzidzo zvavana nokumbirawo ko ndakasvika musi wa4 isina kukwana 300 ndakasvika musi wa4 isina kukwana 300 musi wa4 mwedzi nehafu wamati ndowandinenge ndabhadhara tsamba ndobva tati isusu apo ka kutobvunza kuti munowana kusvika rini tokumbira kuti munowana kubva rini kusvika rini pamunogona kuwana kuti mutaure mega mozotoendawo pamunotaura kuti pati kudare kwemadzimambo kwakanaka because notoita kutombobvunzwa kunzi zvinouya rini wototaura wega kuzvipa kuti ndobhadhara musi wakati handiti ndokuzotiona manje kuti pane mombe kutukambuya iyoyo matitoati kuti inoda 21 days kubva nhasi handiti 21 days 3 weeks handitika hamenotanzwisisanayo tanzwisisana asi ndenda kutokumbira kuti pa700 iyo pomboiswa kuti madhezi kungeriwo mchana kuitira kuti chiuya ine mombe yaambuya handitika mauya nemombe yaambuya topototaurirana kuti musi wa4 watanga tichifanirwa kunge tichiwana rusambo ngaruchiuya musi wakati tanzwisisana watotenda vana baba mukuwasha tiri kumupa mwedzi nehafu vari kutaura tabhadhare rusambo rwenyu rwake rwepabepa rake akauya narwo handitika totora bepa renyu nerake handiti akangosiyana zvinhu tu chete nokuti chakanyorwa panapa ivhura muromo chekutanga pana handiti zviri kunoliswa zvichipa zvakabhadharwa zvese izvozvo saka tofanira kuti tikaadai so awane zvinhu 3-4 zvinofambirana ndokuti zvakabhadharwa kaizvo handiti ngazvinosiyana pane zvisina udii kubhadharwa rather than zvisiyane pane zvakadii zvakabhadharwa handiti saka nyaya yenyu rongai mudzimai handiti ainde murume wake ndokuti chokwadi nekuti tipedze matare nekuita sei chibude pai pachena hamungaite lebha yekuchengeta mwana wemuridzi aripo handiti hamungaite lebha yekuchengeta mwana nababa vake handi mapanzwa saka pari nhasi tomboisiya yakadii yakadai taurai ndanga ndichida kutaura pane pakafamba mukwasha nemadzimai ake achiti vachipomerana kwavanoita hamino vabudirana kuti kunyepa vakauya mukwasha nemudzimai wake tobva tagara naye pasi
mukwasha obva anzi nemadzitezvara ake unofanira kuti pamombe obva anzi nemadzitezvara anofanira kuwana mombe, anofanira kuti pamombe. Tobva tati aiwa mombe haiiti mukwasha mwana wedu, tinofanira kuti mukwasha chiwisa 250 panyaya yako iyi. Tinofunga muna 2022 nanhasi kwakaenda imva ndokwakaenda ati isusu kana tichiteya mbeva tinoteya tichibata handiti 250 yamakataurirana naye kana 150 instead of 300 not mombe 300 iyoyo 150 iwai nembuti soro handiti. Saka ndaifungidzira kuti paya pane pachipuhwa mastatement chinhu chinenge chiri complain ari chinoda kungoripresentwa kwaiva mune muchipachino iyo inyaya yamakatotaurana naye ka imwe dzimwe nyaya dzakunge muchinotaura naye muchiti kukwasha usachakanganwe zvekare kuti patakataura newe paya takawirana kuti zvakati wakazviita here handiti makwana endai mukoromupa mukadzi achengete mukadzi nevana